Changamire anonzi Machingura Raymond shora gare renyu English James. Na Machingura Raymond changamire nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndoda kunikwa nemombe 7 nembo dzako chitupa nemareda nakutaura izvozvo ndi English James achitaura kuna Raymond Machingura asina kuuya. Zvakadaro hazvo pano ndiri kuona pane tsamba dzatumirwa nemadzishe ikoko. Kwatandi muchatisi kwatandi edmenyu muchatisi kwatandi about case transfer from headman muchatisi under chief Tandi to chief Makona nyaya dzawaka transfer ubva kuti dziuye kwamuri. I headman muchatisi of chief Tandi. This letter gives authorization to Chief Makon to preside over the case of James English applicant and Raymond Machingura defendant. The defendant Raymond Machingura was caught doing adultery practice with the applicant's wife. I, as the village head, has transferred the case to Chief Makon. Ni tsamba yakuti kana kumara vanondoita maexecution nekuti pane tsamba ya headman. Taura tizwe totonga asipo mabvisa mari zvakafamba sei? Chakaita choti ndandobasa ndikubasa ndandadzoka saka basa kubi ndandotsanza kutoita zvokuwaka saka ndikubasa ikoko ndandadzoka kubasa ndakasvika zvokuma 10 dzemani ndakasvika ndasvika ndaswera zvakanakisisa mukadzi anaunza kuti ndabuda ndaenda kupi. Time ndakadzoka kubva kuna ndaenda time ndakasvika mukadzi asipo saka ndakangoita zvokungonzwa ngori mafunga ndokutaura ndozvoita chii ndoke ndakatresa ndichitresa ndoke ndakasvika kwakakuine mudzimai wangu naRaymond Machingura wari ikoko wakagara wachikisana wari kupi wari ikoko. First chisvika ipapo ndakaita zvokuhwandira ndoke ndakabva ndatora mapictures endakatora. Mudzimai wenyu? Mudzimai wangu anonzi Grace Mushongwa. Ndoke ndakabva ndatora mapictures. Ndakabuda kwada kubva wavhunduka ndikati chikukondinyai muite zvamanga muchiita. Ndoko wakazogarisana kwamakumbu ndimagara mukadzi agara pasi ndikazotsva kuti mamuchi mafotos saka mawitness acho mafotos ainawo pai ari mufoni. Saka kwa hivi nakaenda akaramba kutungwa akaita sei? Yes, akaramba kutungwa ana atenda. Raymond wajema? Yes. Nokumwe ndiyobeka slide pane mano ndakatanga kutora at first 2 ndakabatirira kana muzako nega mukadzaka ukakanaka but solo waje warutokisa tani mombe dzacho here pamombe angu handizoziva. Sabhuku waka aripo sabhuku wacho ndi akagarapo sabhuku arasoro wacho ale mombe here manje ana mombe ale chii manje uri pe atingazivi magarira anogara pamushambani makaira sora angagara pampenkomo wakashayika
Saka kwenda mpoma ulipenda wapi? Mafuta munde. Ngogara je. Ngogara je hata chini. Saka mtole wachi mangudera. Hizi hapo maka. Saka hivi nekuti mchaka pano zoda kubata kwa petu. Upoe ponore wa bala chiku. Aja nisijire kutana chini. Ara chini. Machainyo ga imuzedwa. Pamsore mambo. Ndangotsimira tobona sekuru wangu tisona kaira so. Baba anga kugara anga akakumbira papa pekugara. Vatamubhanzi na sekuru wangu iwawa mukome wavo. Enda pamba pangu bozo waigara kwarare nguva iyo. Saka vagara kusvikira sekuru yawafi. Saka sekuru yangu asina mwana. Wafa iwo nambuya waisa wakashaika makore angojedza. Sekuru wakati machingura iwe chibva pamusha pangu ndikuti hama yangu saka ichidzokera ukupi kumusha kwakukooka ari kutonidza izvi ari kuranga kutokomba ipapo ine mumba imomo mutone hembe dzamukoma wavo wasekuru munotodza kumudzinga imusabhuku zvakare ari kutonidza izvi kutaura kuno mumba mune hembe dzisati dzargoyewo dzambuya nedzasekuru zvese. Sasa chinotoitika kutouko mwezitaka tingaite sei ndikuishe tati because ushu ari uyu ndiakanyenya mukadzi saka iye unyanya kunyenga mukadzi ngaadzokere kwaakabva kuti autikanganisa awakairasora mukoma saka tinovakomani anenge atadzikarisana namukoma wangu saka kwemunhu ari kuchengeta musha wavo after that akuramba kugara pamba pavo ndakamudaidza kudare akaramba saka nhasi aramba zvokuya kudare renyu saka tinotokodiwa eviction eviction yekuti watadza kugara nechi newamwe zvakanaka nekuti apa totongoisa eviction kuti so that mapurisa auya otora zvinhu zvake imwe muripo zvamukomani zvosara obva aevhikwa pamba ipapo ndo zvatingatoite nekuti munoripirwa nei hapana saka mosonawo I think zvine weight because muchine property yemufi hama dzemufi dzichine zvekuita nemusha uyu plus property yemukati. I think eviction hapana chatinondotora apa hapana ndivana machainyo mabhiridhi ari kukoko ndoanikwa paita nyoka panapa ndomhanya wechaya nyoka wachaya nemadzimai acho futi It's not the first offense. Pakauya achizogara pambapa akauya nemukadzi wemunhu wake akanga atora wakati mukadzi wemunhu waibati aibva agara ega ndopaakazotanga kubatana nemukadzi ine machainyo kakamubatira mukadzi wako iyo madzimai anenge anoda kutora machainyo akutuma bhoza vanotumika sosero ndidini uyanibatsira kugeza magumbezi vanozviita zvese machainyoka eviction ndo yanoita masabhuku acho avhiringidza ende ari kurambira then rosimuka kuti rindomuevhiti saka mune mazototsvaga mari yepeturo yekuti vakomana vaende kundomuevhita
Saka mune maiona mari yepetrol mori topa nguva yakadii ende vaunzwa kuti vakomana imari i2800 kuti vandomboevi vanonga haya motikari denda nao ziabviswa zvose mochizoronga pamune maiona mutaura dare munoenda kudoevi kana muri serious zviri mudotadzi because hapana icha tinokwanisa kutoreka pari vanonzvisa vanondokuisa anosiwa muroti Vana kokora na makosi ya mjao. vadzoka kuti kumbaira akaona kuti paane hondo apa paadzo kana musina alright